Vadikani tinokutendai nekuti sarudza tiri muchirongwa chenyu machisamba show chamunenge makamirira nguva nemisi. Munoziva kuti nyika yese yakatipoteredza yakunge dunhu rimwe chete. Ndoziva kuti vamwe vari kutandadzana nesu vari munyika yedu yeZimbabwe, vamwe vari kunze. Vadikani, nyaya yeValentine's iri kunetsa. Handizivi kuti kwenyu yakasiya zvakanaka here, asi kwakawanda yakasiya yakudubura matenga edzimba. Pane umwe akambotinyorera tsamba, vanoteedza tsamba dzemai chisamba mudzimba namai chisamba. Ndofunga vakaiona iyo, vamwe vakanetsa vakasvika pekurwa mai vachikumbira mari kuna baba kuti gore rino ilipie, ndipewo mari ndikutengere. Asi kana wakukumbira munhu kuti umutengere chipo, munoitongo sei? Ero jira kufuka kana kuwarira. Ndiri kuuya kwamuri Rev nambobvunza mubvunzo tisati taenda kuti iwo ushamwari uhu, nekuti mai Chigovare handitya vataura vakati aiwaka munhu anofanira kuziva kuti kana tichinzwanana tonzwanana semacouples. Kune mutemo unodaro here? Nekuti handisi shamwari yenhingi yemukadzi weshamwari yavachisamba, and vice versa. Tikataura pachirungu tikazvidzosa kumashure hazvigoneke. Dzimwe nguva munogona kubatanidzwa naMwari mongonzwanana kuti vakadzi vedu vanonzwanana, zvobva zvabatira kuvarume, kana kuti varume vobva vangobatirawo. Asi dzimwe nguva hazvisirizvo, tinofambidzana tinotaudzana. Asi hamusi shamwari yangu yandingauye kuzochema pabendekete renyu kuti ndaomerwa nezvakati. Munoiona sei Reverend? Ichokwadi amai Chisamba, mazvita chandinoda kutanga nekubvuma ndechekuti shamwari yangu ini ndinotobvuma kuti haifanirwe kutomboita shamwari yavamadiridzi. Shamwari yangu yechidzimai ishamwari yangu, shamwari yavamadiridzi ishamwari yavamadiridzi. Yokuti chero ikasvika panze akabvunza kuti varipo here, handifaniri kutombokumuti kamu ini ndomuudza kuti avapo, kana vasipo avapo. Saka ushamwari uhu kazhinji ndo huri kuputsa dzimba, ndo huri kupedza hwapinza vanhu panguva isiriyo, nokuti patichatamba inini neuyo murume shamwari yomurume wangu pekuguma tichapazive. Nokuti vamwe vanogona kutowirirana, mukuwirirana ikoko obva aita godo, obva aita ruchiva nomudzimai weshamwari, zvinozokonzeresa futi izvozvo. Saka paushamwari apo ndoona sekuti umwe neumwe akangomira neshamwari yake, kana achitengerwa present otengerwa present neshamwari yangu neshamwari yake. Pandiri kudzokera zvangu pataurwa nemudikani wangu achitaura achiti kana mapresents achiuya ngaauye ari edu tese, ndabva ndatanga kufunga kuti shamwari yangu inini inogona kutorera advantage yaizvozvo kuti alright, pakanaka, ndaitoda kutengera murume wake perfume. Murume otanga unzwa kuti perfume yepa next door iyo ndio iri kufamba zvakanaka. Saka shamwari ngadzikomira zvakanaka. Ndokutaura kwaReverend vari kutaura kuti aiwa munhu wese paushamwari mufunge hunoita kunge hwakasikwa namusika vanhu. Nokuti dzimwe nguva muno chechi yese inenge yakazara vanhu asi munoona vanhu vachiperekedzana vari vaviri, vari vatatu, vanhu vanonhongana kunge vakasarudzwa. Kunyange kuzvikoro, kunyange kumitambo yatinoenda iyoyo, unongoona wakuwirirana nemumwe munhu. Pada pane zvamunenge muchifanana, vamwe vanofanana mitupo, vamwe vanofanana kudini, zvinongosiyana siyana. Asi kuti titi shamwari dzedu idzi, ndinoziva kuti kumasangano kune ningi guild inonzi bandiko rinonzi remacouples. Iroro hongu ringakubatanidzei imi muri baba naamai, avari baba naamai. Asi kana tiri kutaura kunyika uku hazvisi nyore. Ndombouya kwauri Tariro, uri kuiona seiko? Nokuti iyi nyaya iri kukonzeresa kai, ndiani achavimba nemumwe kuti izvi zvatengwa zvakati, izvi zvaita sei, zvaita sei. Toita sei nenyaya yeValentine's? Nzwisiso yatinoda kuti tiise pavanhu vedu ndeyekuti, nekuti raakuita sezuva rambotaurwa pano kuti izuva reromance, izuva rekudanana kuya kunotisvitsa pabonde, kunyange vasati varoorana vavariro yavo inenge iri yekuti vazobatanidzwa muwanano. Asi kana riri zuva raakusiya vanhu varwa, vanhu vasisataudzane, vanhu varambana, vanhu vatakura mabhegi sezvataurwa izvi, toti ndinotenda dhoko. Ndiri kuona kuti zvatinofanira kuti tione nazvo zuva iri, kana takatarisa nezuva rinonzi Valentine's, ngationei kuti tachenura zuva iri kubva kuzvaranga riri kare, zvaraionekwa riri sezvamambotaura ranga riri paganism, rikauya murudo, asi rudo rwacho ruri romantic. Toda kuti tione kuti tarichenura
nekuti rudo chairo zvase zvatinoziva inonzi unconditional love inobva kunyange nekuna Mwari. Rudo rusingawanikwe mune chimwe chinhu kana kubva kune mumwe munhu kunze kwemuna Mwari vari vega ndio vanokwanisa kuruburitsa. Saka tikagona kuburitsa nekucherechedza nekudzidza rudo kubva kuna Mwari, tinoona kuti haruna maboundaries akawanda, haruna zvinorukonzeresa zvakawanda. Saka tikatarisana nerudo sezvaruri kubva kuna Mwari, chinozongosiyana ukama hwatiinawo. Ndogona kunge ndine rudo nemwana wangu, asi ukama hwandinawo nemwana wangu wakasiyana nehwandinawo nemudzimai wangu. Ndo chinosiyana. Saka toda kuti tipesanise rudo rozvimiririra rwega. Ukama ndiwo wosiyana nenhau yekuti sezvamambotaura kufambidzana kwedu nemazivirano atinoita anosiyana siyana maererano nekwatinobva, kwatakakurira nezvatinofarira. Saka ngationei rudo sezvaruri. Ndizvo zvanzi ngatichenurei zuva iri, nekuti iye zvino kana razuva rekuti vanhu vakatsamwidzana, havana kupanana zvipo, zvimwe zvakauya, ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti tumaskuta tuya twakafamba. Dhururu twauya nemaruva, dhururu twauya nemapasuru, dhururu. Hanzi vamwe vakazozvitengera zvipo paofisi ka, vamwe vese vakabata mukwende maruva, vakabata chimunhu akupesira azvitengera. Asi kana munhu akuzvitengera, zuva iri uri kuriona sei? Nekuti kaunenge wasara wega kamanje, hapana ambogogodzowo paofisi yako, kaskuta kauya katatu kari kungotsvaga mai ningi ningi baba ningi kaenda uko, iwo wakangonyarara. Aiwa, nyaya iri pano yehombe. Ini ndinoona sokuti rudo urwu ruri kunge ruri kuraramirwa kurakidza vanhu vari kunze. Hatisi sezvataurwa naTariro kuti hatisi kutarisa unconditional love. I think mambozvitaura apa mukati kune umwe mudzimai akazokumbira murume wake mari kuti amutengere present. Ndinoda kuona kuti izvi hazvisiri kubva pamwoyo, nokuti kana ruri rudo rwauri kuda kurakidza kubva pamwoyo pako, ndinogona kusava nemari yekutenga chipo, asi dzimwe nguva ndaigona kungobikawo zvaanofarira musi iwoyo otodya, handiti ndamurakidza rudo. Ndizvozvo ndaigona kungoitawo zvimwewo zvatoti pachirungu zviri unique zvasingaiti zvakajairika. Saka haisi nyaya yekungoti rudo runonzi runongorakidzwa nekuti ndapuwa chipo kana kuti ndapuwa maroho. Saka kana ruri rudo rwokuda kurakidza vari kunze, ndopamunoona manje vamwe vakuzozvitengera nekuda kuti ada kurakidza kuti ndine anondidawo. Saka zvazvekurakidzana zviya zvatambotaura zvekuenda paFacebook nepasocial media kuda kunovhairira vamwe kuti aiwa inini ndatengerwa izvi, inini ndazonzwai. Asi ndiri kuona sokunge yatinoti element yerudo chairo inenge isisipo. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa kuti rudo kana takatirutarisa harusi rwekuti vavakidzani vaone, harusi rwekuti vekubasa vaone. Hongu vangakuonei zvenyu kuti ava vanofamba vakabatana maoko ava vanotsvodana vakasangana ava vanodini, asi harusi rwamuri kutoverenga script kuti kana taakusvika pavanhu todai, kana taakudai todai. Rudo rwenyu vadiwa vatariri nevateereri nderwekurakidza vanhu here kunze. Panapa nyaya iri pano ngarunzi ngarugari pakati penyu, ngarurarame mukati menyu, nokuti kana rukararama kunze hari kubatsirei. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, nyaya yeValentine's yakakonzeresa, inokonzeresa. Isa hatisi kumbotaza zvemakore ese, tiri kutaura zvegore rino 2024, nekuti tsamba dzatakawana, nhare dzatakawana, paine kupesana nekupokana pamusoro pezvipo, pamusoro pezvinoitika. Saka tati isusu mazuva ano tiri kugara munyika yekuti munhu wese anogona kunoita ongororo netsvakiridzo, nekuti tikapinda muhistory, aiwa tinokutorerai nguva. Isusu tiri kungoyerura pamusoro zviri kunetsa, ndo zvatiri kutora. Panapa mambotaura vasikana mukati dzimwe nguva zvipo izvi zvikauya zvine huremu yatingati value pachirungu, inokonzeresa nekuti munhu hauchaziva chokupa, nekuti tati dzimwe nguva shamwari dziri kupa, dzimwe nguva vavakidzani vari kupa. Zviri mutsika medu nemagariro tinotamba matambiro apiko. Tomboya kwauri chigore. Matambiro asiyana. Matambiro anofanira kusiyana. Matambiro anofanira kuva nemugano. Panofanira kuva paine paunogumira munhu.
nokuti kana ini somufananidzo wokuti ndapinda muwanano ndinewo shamwari yangu yandaigara ndichitamba nayo iri yeopposite sex pachirungu, yechikomana yechirume. Handingati ndapinda muwanano ndoramba ndichiyanana nemunhu iyeye tichitamba nomunhu iyeyo nokuti pakuzounza chipo payaka ndo pakuzounza manje mutauro wokuti ko zvinoiwa kuchipuhwa chipo nemunhu uyu zvambotaurwa kunzi anenge ari shamwari yekudhara, pamwe takambodzidza tese, pamwe takamboshanda tese. Saka indofunga kuti pakutamba tese apa panofanira paine pekugumira, pekuti tikawirirana tinogumira apa, tisazosvika pakuzonotengerana zvipo nekuda kwekuti ishamwari yekudhara. Izvozvo ndo zviri kuzokonzeresa. Asi zvichida pamwe ndatengerwa chipo ini ndiri mukadziwo ndatengerwa neumwe mudzimaiwo, pamwe chinogona kugamuchirika. Asi izvi zvinobvawo zvinogamuchirika here nekuti ongoro netsvakiridza ikurakidza kuti kana chabva kune mumwe mudzimai chiri kurambwa kunzi hangambokutengerai zvanga zvaita sei, kana chabva kune mumwe murume saka toita sei. Imboendai pana tariro uri kuona vari kuti kana tapinda muwanano munoziva kuti ushamwari hunenge ukama. Ushamwari ndiwo hwatinoti usawira kawo. Zvino kana wanga uine shamwari yako, ngatimboti pamwe mataura shamwari yekuti manga muchiwadzana neshamwari yechikomana, pamwe makakura achiita sehanzvadzi yenyu, vachikutakurai matirangi kuenda kuchikoro, vachikugadzirirai zvinhu muchienda kuchikoro, kana kwanga kuri kumusha muchitadza kuyambuka nzizi vachikubatai. Saka ushamwari ihwohwo hwakakura nemakore udzamara makura. Nhasi maroorwa vari pamuchato penyuwo vauya vati mufunge takakura tese, vaisa chipo chavo. Maroorwa imimi vamati aiwa handichada zvekutamba nemi nekuti kana ndamuwanana handichada zvekutamba nevarume. Uyu wakuti ine kana ndamuwanana handichada kutamba nevanhukadzi. Zvakanaka here izvozvo? Zvinoreva chinhu here? Nekuti kune zvimwe zvamakaitirana zvisina ukama hwebonde asi zvakadzama kutopfuura zviri kuitwa nevamuinawo muwanano. Topaita sei ipapo? Nekuti zviri nyore here kungonzi handidi mukadzi anotamba neshamwari dzechirume kana kuti handidi murume ane shamwari dzechikadzi. Nyaya iyoyo inoita sei? Regai ndiikande zvakare kune vadiwa vatariri nevateereri. Vadiwa vatariri nevateereri, ikoko tinoda kuti mutipindure. Shamwari dzenyu dzatingati pachirungu dzeopposite sex, kuti kana muri munhukadzi kana dziri dzechirume, kana muri mukadzi kana muri munhurume dziri dzechikadzi, kana ari mukadziwo dziri dzechirume, zviri nyore here kuti kuzvitsveta kuti handichada kutamba nemi nokuti ndapinda muwanano? Tinoda kuti mutinyorere kana kutiridzira kana kutipindura pamasaisai ipapapa. Alright doc, ndinoona kuti nini chinhu chinozokonzeresa chikuru tichibva pakuti ushamwari huripo izuva iri, nekuti zuva iri riri kucherechedza ushamwari husiri hwatiri kureva hwakachena hwekuti munhu wechirume nemudzimai wangu. Iwewe uri kuti munhu uyu akazviita musi wa20 haunei nazvo, unofara kuti mudzimai wangu aigirwa chipo chakakura chaizvoka, nekuti uri kuramba musi wa14 ka, nekuti wati musi wa14 uyu unongorakidza kunge pane zviripo. Saka kana zvaitwa musi wa20 munozvida here? Pauya kamota kari panze, pauya kaskuta kari panze, vari kutoita zvekutadza kutsika nechipo chabva kuna baba vavainzwana nawo. Munoitora sei? Now tinoda kuti tionesane, nekuti zvazvinoita ndezvekuti ndambotaura kuti zuva iri rinokonzeresa, takazviona pamasaisai. Asiwo mambotaura chinhu chakanaka mukati mutsika dzedu isusu ushamwari hunobatwa sei, hunotorwa sei, usawira hwakambomira sei. Isu toda kutionesana, tikangogona kuona dzitsi renyaya yedu tinogona kubatsirikana. Isusu seshamwari tomboti takakura tese, tichishamwaridzana tichidii, pane patinofanira kugumira nekusvika. Ushamwari hune paunodini, paunogumira. Tinoona mhando yezvipo zvatinopanana, nekuti zvipo zviri kupiwa murudo rwechokwadi rusina kuti aiwa ndichazoda kuti ndiwane chakati kubva kune munhu uyu. Aiwa ushamwari chipo chiri kubva pakuti aiwa tine ukama unopfuura zvatiri kusangana nazvo panapa. Takambowirirana tese, takamborarama tese, takambosangana nezvakati tose, tasangana nezvakadaro. Apa kwakudzorera, kwakungokuramba tichigoverana pamwe chete. Saka hatigoni kudzimura ushamwari ihwohwo, asi hune paunogumira. Ndizvozvo hanzi ushamwari hatigoni kuudzinga,
hatigone. Reverend mukuona sei? Anzi hatigone kuupedza zvachose nekuti chigova ranga ari kuti kana wawanikwa dzimwe shamwari ngadzichidona. Chiremba apa pane nyaya. Nekuti iyo nyaya yeshamwari sekutaura kwamboita mudikani wangu kuti shamwari ndokunga zvoenda nekuti maiitirana zvipi pashamwari. Pane humwe ushamwari huri genuine hwokuti handimbogari ndambochiva shamwari yangu iyi yechikomana, iye agara ambochiva. Huripo, asizve dambudziko riripo nderekuti mukuramba zvevanhu muchiwirirana imomo zvakare. Mukujairana imomo muchapedzisira maita majokes ekungotukana, motukana nezvinotirerekerei, motukana nezvinotirerekerei. Wonyatsoona kuti mangwana shamwari yechikomana yatuka musikana vachitamba, musikana kana kuti mudzimai uya kuti hihi akangozviona izvozvo chete kuti wasekerera. Zvinokonzeresa kuenda kumberi. Saka dai zvaibvira zvazvo, hazvireve kuti ngatitukane, hazvireve kuti ngatichirega kumhoresana zvachose, asi usawira hwedu ngahuchiva limited than ndisati ndapinda mumba. Wangu ndikakuonai tomhoresana, kana mukaitawo dambudziko mufunge paenda dai, kana zvichiita ndakutoenda nai baba tako mufunge vari kuti vaita dambudziko rakati. Asiwo kana shamwari iyi yechirume yakaroora, mudzimai ngaazvizive kuti kuna tete variko uko. Kana kodiwa chimwe chinhu chaita dambudziko mumba, iye mudzimai ngaareze foni osimudza oti mufunge kuno taita dambudziko rezvakati. Kana kuuya iye pamba ozotaura tichienda. Dhani kuti isusu takuramba tichingobatsirana taiwirirana opposite sex sekutaura kwataita, takungofonerana alonda zvakati ndakupa tichingodaro topedzesera tapinda pasina kurura. Mashoko makukutu ari kutaurwa naReverend. Vari kuti ushamwari ngahuenderere mberi, asi kana taroorwa vatinavo muwanano ngavahunzwisise, ngavahuzive. Kana zviri zvechikadziwoka, mai ndo vanotaura namai. Kana zviri zvechirumewo, baba votaurawo nababa. Kwete kuti mimi nokuti ndiri shamwari yenyu mokuti kumba kwenyu koko kungaite number 4 spana makubvunza inini manje. Chibvunzana iwo nemurume wangu ka. Inini wo mudzimai wenyu kana kumba kwenyu kwaita dambudziko rekuti tashaya tida kukodza sadza. Tingawane hubvu, kwete kuti tauriranai kari shamwari yenyu. Imimi ndimo chinudza kuti asikana vatete mukaita kaukama sezvekutaura namufundisi kuti vatete kana kuti mai guru kana zvinobatika. Isu tiri kuti ushamwari haufe, ushamwari haupere, asi ngatihupei chimiro chinomisa misha yedu, chimiro chinomisa ushamwari hwedu. Ushamwari haisi berevere kubva kachamukanwa. Majokes ane tsvina, kutamba zvine tsvina, kundataura izvi zvazodai. Ndinoda kuti tizouya tibopina nemumwe mubvunzo, nekuti munozama mumabasa omuka zhinji takatora tsika nemagariro dzemumabasa dzechirungu. Munotosvika munhu akwegura sena achitodaidzwa nezita rake kunzi Beki auya here? Iwe auya here? Susan asvika here? Tariro asvika here? Vana ivava vatisati tasvika kuna naValentine's uko, murume wangu akasvika, ini ndiri kudaidzwawo nomumwe murume unzi Beki urimo here? Kompyuta yangu kuno yaita zvakati. Zvinonzwisisika here? Ndo zviri pabasa. Vanhu vari kudaidzwa nemasawo nemazita avo. Tariro uri kudiwa kuno, havapana here zvokuzonzi vari kukuti Tariro zvaita sei? Iva havazivi kuti munzi maitakwireni, vari kukudaidzai nezita. Zvinokubasa kuna mai gamu here kana mai taku? Hakuna atinzarwoka, hakuna anotaura izvozvo. Ngatisanganei pachikapu chinotevera. Vadikani, tasvika muchikamu chokupedzisira chatinongoswinya takukanda zvinouya kunyika. Patambenge tatora mafemo tambenge tiri kutaura kuti tsika nemagariro ndizvo zvimwe zvinofanira kutiumba, nekuti kune dzimwe nyika nedzimwe vanokudza kunyange wakambodanana naye anonzi x. Asika paValentine apa mamwe max akanga ari kutumira kazvipo. Reverend, kuno kwedu mutsika nemagariro kune x here kuti munhu wawakadanana naye wausina kudanana naye achiri kumhanyisana neupenyu achiona kuti wapiwa chipo zvafamba sei zvadi? Mazvita chiremba. Kuno kwedu uku chinhu chinonzi x chinourayisa. Rombo rakanaka maybe kana ukaita x asingazikamwe nemurume.
wekuti maybe munogona kwanisa kuzotiwo makadii zvaakuda iwewe kuvimbika kwako pachako. Nekuti akangoera azikamwa chero mukangopfuudzana unogona kusvika kumba kuchitonzi ziso rawapiwa riya harina kumbomira zvakanaka neziso rawamupa harina kumbomira zvakanaka. Saka chinhu chinonzi X hachifanirwe kuti chimboapiya mukati meupenyu. X kureva kuti past. Saka ngazvingova zvepast zvakatopfuura. Haaziriye wandakazopiwa naMwari kuti ndironge naye nekufara naye nokurarama naye. Saka X panguva iyoyo takafara tikararama tiri tese, asi pari zvino ma-X kwete. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa namufundisi kuti hongu mukati meupenyu Mwari vakazotinangisa kwatinofanira kuti tinangiswe. Hazvisisina nzvimbo mukati mewanano, hazvisisina nzvimbo mukati mekudanana, asi tiri kunzwa pamazera madiki kanhaitariro kuti hanzi vakomana vanotokubvunza kuti ko X wako ndiani, iwo vasikana vachitobvunzawo kuti X wako ndiani. Nyaya hatina kurasika, tichiri murudo, tiri kutaura nyaya dzevalentine asika dzine midziwo, saka tiri kutambanudza. X munomudiko anonzi X kana achibvunzwa munenge muchida kubatei naye. Zvazvinoita mumaonero angu sevechidiki, kazhinji kacho vazhinji vechidiki vari kupinda munyaya dzerudo nenyaya dzebonde vachiri vadiki. Saka pamwe pacho haudi kuti upinde muukama kana kuti murelationship nemunhu wausinganzwisise kuti akabva nekupi. Dzimwe nguva mukuzivana nemukuzama kuda kunzwisisana unobvunza mubvunzo wekuti iwo wakadana nevanhu vangani kumashure uko, kuti tizive kuti pamwe ndogona ndiri kudaro, pamwe munhu uyu akabva kuresa. Saka mukunzwisisana ikoko unobva wazoziva kuti hakuna na X vanga variko. Asi hazvina kunaka manje kana taakutaura panyaya dzevalentines kuti ma-X iyayo ange achiri kuwadzana newe, achikupa zvipo, achiti uri X yangu, tetisanzwisise kuti saka uyu X ari kupinda pakai, nekuti inini ndini ndiri kufanira kunge ndichitora responsibility yekuti danho iroro muukama hwatiinawo. Uyu azouyayo ari kuuya papi, kunyange zvichozonzi tasvika pakuwanana zvisinei nevalentines kana kudii, X haatofaniri kutombopinda pakati pevaviri vari muwanano, nekuti ipapo ndo panotangira nhau dzese nemaproblems ese. Mashoko akanaka edzidziso ane udzami, nekuti X ari kuremekedzwa Chigovara, ari kuremekedzwa kwazvo, nokuti kana imomo mumasaisai umu unoona kuti munhu waakambodanana naye kare, munhu atomuwanano, asi hanzi ishamwari yepafacebook. Pane ushamwari hwepafacebook chete unoperera ipapo. Kana manganga muchida kuita ushamwari hwenyu wakazopera nei? Nekuti kana marambana kunyange musina kuroorana, zviri kureva kuti madzima ushamwari, ko hwazomutsurudzika sei? Zvazodini? Itaura hako nezvaunofunga pamusoro pezuva ranhasi, kukurukura kwatachiita. Tinotenda dhoko. Inini sokuona nekukurukura kwatanga tiri kuita ndezvekuti X ari kutaurwa uyu pachivanhu chedu nemagariro edu isusu, sezvambotaurwa nevamwe, haafaniri kuramba achipinda pakati pavaviri vanodanana, nokuti mutsvakurudzo dzinoitwawo pane kamwe kamukana kanogona kakasara kekuti mukusiyana kwamakaita zvichida makaparadzana nekani kadiki diki kamakanotadza kuwirirana, asi zvichida pamwe rudo rwanga ruchiripo. Saka mukuzoramba muchionana nokuyanana, umwe munhu apinda muwanano zvichida anogona kutanga kufunga kuti asi uyu anenge anga atori nani pane wandanaye uyu. Izvo zvandaifunga kuti zviye ranga riri dambudziko zvazvitori nani pane zvandiri kupindana nazvo. Saka mukana iwoyo ukasara wakavhurika, vaviri vanogona kutanga zvekuonana. Saka hazvina kunaka kuti X uyu aramba achionekera. Kana tichinge tati chikamu ichi chapfuura, ngachibva chapfuura zviro kwazvo, chizikanwa kunzi aiwa apa hapasisina zvinhu. Ndizvo mashoko makukuta ari kutaurwa, asi vadikani regai titi mai Chigovara vari kutaura kuti dzimwe nguva munhu anenge aoenzanisa kuti kudai ndakaroorwa zvangu naPeter, mumwe zvakachiti dai ndakasva ndakaroora Suzeni, uye akati dai nanda. Vadikani regai tikusimbaradzei kuti baba vamuinavo ndo murume wenyu, amai vamuinavo ndiye mukadzi wenyu. Kana paine vachiri kudanana, hongu ava tingavape mukana wekuti ngavanyatsotarisa kuona kuti vanopindirana muzvingani.
kana muchida zveuya akapfuura chitogadzirai baba vamuinavo kuti vafanane naX, kana kugadzira mai vamuinavo kuti vafanane naX. Saka isusu tiri kuti musapokane, musatukane. Valentine's izvinhu zvatakakopa, izvinhu zvatakagoka semoto tikaunza kunyika yedu. Asi isusu mukupembera ngatiregei kurasa pfungwa, ngatiregei kurasa unhu, ngatiregei kusara tisisataudzane, tisisanzwisisane nezuva rimwe chete remusi wa14. Asi vakaita zvakanaka, vakawadzana, vakafadzana, tinokutendai. Munozviziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMaisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata, asi handigoni kupetaka ndisina kutenda vatyairi. Vatyaira chirongwa zvine unyanzvi. Reverend Madiridze, ndinokutendai. Kamvuri Mai Chigovanya, ndinokutendai chaizvo. Zvakadi kusangana zvakare. Shondoro rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.